TV. Atibatike zvechopu chopu. Apa pakupisa manje. Vafana vacho kuramba vachienderera mathags aya varamba vachichallenge. I want you guys to see something panapa zviri kuitika. Zvandinoda kuti munyatso notice so that dzimwe nguva munhu anenge achitaura ane paari kutemba. Handiti mukuzviona. Mathags aya vari kutaura kuti zvone hanzi ZANU-PF nderopa ramadzibaba. There will be another visit at National Shrine very soon. A retired general from Shonaland, Zululand. Apedza zvake. But pamufananidzo uri panapa handizvifarira hangu zvekuda kuzoningira but tiri kuona pakaiswa gudo apo. Saka mutupo wanu. Ameno answer I think munenge matoonayo. Ndiwo vari kutaura kuti manje munojoina ningiri ende munhu that gudo iroro ari retired general. I think the best way kutotanga kutonova investigate afana kuti vanhu vari kutaura zvari kuzoona kuti pari kutembei because pari kutaura nyaya dzema assassination attempt kuzonzi parizodai so pazopodza ningadai pazodai so pozonzi pane mumwe anga abatwa achinobva unopuwa mari bazonzi azoreleaswa aita sei ameno kana nyaya dzacho muri kunyatsofambirana nadzo dzese zvivindi zvari kubva vatoya votozihodha ipapo afana vacho vototi manje tikutodzokera kunational shrine. Kunational shrine ndokuirosi ega kunovigwa munhu anenge afa akuendwe kungoungana kana kuti kunotamba radio kunofambirwa munhu anenge anzi afa. This is not right honestly speaking because kutaura chokwadi mafire mamwe ari kuita vanhu asisi zvinhu zvekuti munhu angabuda achibrag about it kuti manje tinodzokera tinoningirana. Even if you are a prophet unofanira kutoquestionwa unofanira kuinvestigatewa kuti uri kuedza kuti kudiiwo. What will be the cause of the death? Munhu anofanira kutodezwa odaira nyaya dzake kwete ngobuda uchingopangana even zvima predictions. Ndokana ndichiona maprophets akawanda anongonototi ningi ndaona wazodaisa mudeedzei umubvunze pamwe zvichida munhu ari kungonyebera. You know this ningirikini yakangwarisa kai. Vanogona kutodhila nevamwe chimasquerade kana kutoningina maningirikini even maprophets acho mazuva vakatengwa iwo. They can do that kuti tanga kutoprofita zvototanga munhu atofa nenguva yaMwari anofana kudeedzwa munhu yecourt oinvestigate zvakakwana kuti kopa maitaura izvi manga manhingi kudai ndakaudzwa naMwari zvakanaka mochitanga kutomuquestiona akatanga kutonyeba mombobata munhu chokwadi chacho munhu kwanisa kuchiwana chizere because hatingazoite kaningirikini yekuti munhu wese ari kungochikidzirwa munhu wese ari kungothreaten even kana imanziwo mashaya nokuchikidzirawo mukanyazonzi mashaya nokuchikidzira chaizvo mungachikidzira type yevanhu vacho ivavo ndotype vanhu mungachikidzira ende munobvunza mukabe kuti ari kupi mumubvunza kuti ko type iyi inochikidzirirwa here inofanira kuchikidzirwa here inotya here. I think zvinokwanisa kubatsira kuti vanhu vaite maanswers anobatika panapa because hatikwanise kuramba tichingodaira nyaya dzakadai soidzi mangwana zvinozoramba zvichikosta mangwana unozonzwanzi pana nhingi azonzwai pana nhingi zvazo hazvizobude boom. This is not right. I don't want to waste much of your time ichiramba chitaura nyaya dzotibata ukaona munhu akutanga kutonzi manje muri kudzokera kuningirikini kuri vati vatori ready kutoita anything saka uchimisita akunzwa kuti uchitita kutoona kuti maattempts ese ari kuitwa ndezvechokwadi zvekutaurwa haasingori maaccusations izvi. I think this guy anofanira kuinvestigatewa zvakakwana because haungotaureka even nekwanze wazofarira munhu zvinenge chii hauzosvike pakutoti saka ningi ari kunofa musi wakati amen zvamuchaitawo information yezvazvo zvenyu ndingoripo pakungokuvhura imeso chete kuti muonere kana muchinge maonerawo handizozive kuti muchazoita sei nazvo henyu.